Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Tata ziko isukuti munguti munera soko pana kuti nasinezva era soko izwaracho akambosikawo here mukati menzvimbo dzematare nzvimbo mendero dzasekuru pane zvamunoziva munoti hongo zvamusingaziviwo munoti kwete asi nguva nemukana muchaupiwa yekuzobvunza pavanokuti ipei mubvunzo maakuchitsanangura zvamuda kutsanangura mubvunzowo zvamuda kubvunza kana pane zvimwe zvasirirwa mubvunza. Kuna akambokutsanangura here mukurarama kwako nekuvaka musha wekuti unochembera urimo? Kuna akambokutsanangurirawo here kuti iwewe mukati medzinzare kwako mune ushereketwa hurimo hwekuti vanasikana vanoshandiswa kuitwa vakadzi vezvikwambo kana vakadzi vengozi vasingazivi kuti zviri kubva nepapi? Nhasi kuna akakutsanangurawo here kuti mukati mekurarama kwako raunobata nemaoko ako rese rinoparara kwarinoenda hapana? Uyezvo panosimuka dambudziko rinoita kuti chawabata mukati memaoko chinge chichiparara. Nhasi zvimbiso zvaunopiwa nevapenyu hazvigoni kuzadzisika mukati meupenyu hwekwako. Asi nhasi ndichiritarira mukati memusha wako mune kuparara kunoita vapenyu kusinganzwisisiki kuti vanhu vanoparara ngenyi. Asi mukati medzinzare kwako mune mupatso urimo, zimwe ingomwa. Vamwe vana chaivo havabereke mukati memusha iwoyo. Vamwe vanofirwa nevana mukati memusha iwoyo. Asi vana soro jena nyaya yandokurukura pano kana vachindinzwa ngavandinzwe nyaya iyi vanoiziva. Vana baba venyu asi vanoiziva. Vanoiziva kuti zvaifamba zvakadini kuti vana vasangana nematambudziko akadai. Nhasi vanhu vakakuona vakatsvindira kudai vanoti uri mutsvene asi uri mutenda mukati menyama dzebako. Unonzwa dzungu, unonzwa kuvaviwa mwiri wese, ugonzwa nesikarudzi yako, unzwa chipfuwa nemuhura zvakare. Mwiri wako wese hapana panoti pano pachidimburu mutenda chaiye. Asi vanhu vakakuona kudai vanoti uri mupenyu nyimbo. Asi upenyu hwako ndiri kuona vakadupiswa dai. Maurayira vakaita vamwe nemaparadzira vakaita vapenyu ndio vari kutarisira kuti vachakuita iwewe. Nanhasi uno urongwa hwako une urongwa hwokuti kana uchinge wanatsigwa upenyu uchange uchizochengeta hama. Ndio mwoyo uinawo wakanaka chaizvo mwana ndakurumbidza pano pamatare. Newa unobatsira unowabatsira sikana uchinge wawana dambudziko wako nokumira newe. Unosara uri woga pabanze pamhene hakuna anomira newe. Unobanzwa mbwirwe. Ndikaritarira nhasi imba yaunonditaurira kuti unemba ngepi nemurume gavamwedzi ngeyechinganimba iyo gavamwedzi yemurume muri kugara nemanake muri kudini muri kusvipirana mate yenyuka ukasvipigwa ziso harioni nenyuka wachinzwa imba yako haigoni kumira kana iwewe usati wabviswa murume wauinawo wechikwambo haimiri imba iwe. Nguva dzako zhinji ndedzekufuratira murume. Uri kubanzwa? Kwete unotenda. Ndoda hwawo hongu kwete. Haumufuratiri. Chii chinoita kuti usvibe moyo naye? Hauchada? Watosviba moyo?
Zvinonozvizivawo here kuti pane pamwe pekuti zvimwe ndezvekumusha kwako zvimwe ndezvekumusha kwake. Musha wakapinda unoziva kuti akudiwi futi. Musha wakapinda akudiwi kune mukadzi anodiwa unozviziva here? Iya. Futi murume wako ifambi futi ndinobva ndazvitaurira futi. Ndinobva ndazvitaurira futi. Ihure charo. Ndokutanga nekupedzisira. Anosemesa kupfira mate kuti pu. Ndosaka ndati gava mwedzi kare. Madira anoita maroko ngati anogona kumachengeta. Iwe chayarudi kuchengeta. Chinanda maroko kusvika kupi? Zvakaoma mbwerewe. Wakashoreka une jambwa chairo rimwe reku. Mwanangu ndingati uri mumbasa usisimu. Pachidimbo ndipo. Nomurevera idi. Ari mumbasa asisiri pai. Asisimu mumba wazvinzwa. Wakasemiwa kare. Chakakusemesa inyaya zvinhu zvigere pauri nezvinhu zvigere paumbarume kwako. Ndio inoita kuti umbarume kwako haifaniri kugara nemukadzi umwe chete. Umbarume kwako ine zvekwayo kumusha kwayo kwayakabva inenge ichitaura kuti kwete endapo chibhabho chienda pakana kuita mapari kana andi. Umbarume kwako kutaura kwandiri kuita wakambokurukurirwa kaiwo chinzi ine pweri dzimwe dzekunzi. Ndizvo. Chokwadi vana ivavo ndiwo murume wako wazvinzwa. Ndivavo chaivo ndiye akavaita. Kwai mutupi wake ndiani? Zvachamisa iyo. Uri kupanza pandoreva. Zvichinge zvapera kudaro iwe ubva wati manake handi manake toda kuti imba iyo ivakike mhepo dziri pakati penyu muri vaviri dzigone kusundurudzwa. Pasina izvozvo mwanangu handisi kuona kwauri kuenda nekwauri kubva ndingati uri mumbasa umo. Masa yacho chaiyo unoita naye kangani masa? Zvatongwa zvitongo manikidzira asa achatona. Haachadika kuita masanani. Unoziva here kuti kune ndatotanga ndibate iwe wakomana andakurasika. Unozviziva here kuti kune marika? Iye zvinondoona kudaro. Unozviziva kuti barika rimo? Ndipo saka ndakupa menzaniso kuti uri mumba asaumo manje unomubuda asi kana wada tamba nene zvakanaka aufuwa wakabudiswa mumba nekufambiyo kanza mupfuuri chipe zvichemo asi kana mune mubvunzai kana mune chichemo chemai ingoi kutsanangura zvamamuchida. Shungu dzangu chiuya kuno sekuru ndedzekuda kubatsirwa. Kubatsirwa imba yangu pandakabva nepandakaenda kose. Zvinhu zvachazvinaomira zvakanaka. Titatsanangurire tinzwi ini pangu ndapedza. Kwasara kutokuudza kuti uroya vanhu here kana kuti uita sei wati? Ndachida kuti zvacho zvavari kuti zvikiita kuti life yedu isafamba zvisununguke imba yeduwo igadzikana. Pane zvese zvandakutsanangurira kubva pamawambo kudzinza rako kudzinza remurume wako nemararamiro enyu ndakunyepera here? Hapana chamanyepa. Ndine chandabhodoka ipapo? Hapana. Kana ndine chandabhodoka kamunoti kuti haya wachangamira apa mamuchindinyepera? Hapana chamanyepa. Zvino akufunga kakusiya imba mwana. Ndo zvandandafunga nokuti ndokutotosira kuti pamusoro pezvimwe. Ndokutotosira kuti pamusoro pezvimwe nekuti zvinhu hazvigare kusiri kwazvo panapa. Ndinonyatsotaura. Nemo. ndandangoona kuti ini ndava mumba asi umwe wangu asisimo. Ndangomanikidza zvinhu asisimo. Ndakuudza vanoti kwane mukadzi. Iwaona uzvona? Ndakazviona nokuti izvezvi pandakatobva kumusha ndichienda kuSouth Africa kwacho zvazvinotomira zvakanaka. Ndandatozviona pafoni yanga alisira yake yaishandisa. Tikatonetsana ndikakwira bhazi ndikaenda ikoko pasina kuwirirana pafoni pacho. Ndichisvika
akandiudza kuti handisi kumba ndiri kugara kure ndiri kugara kubasa yeti iye aigara padhuze nepatogara ipapo. Saka zvakaitika ndo zvokuti mwanasisi wangu akazoti ndara ndakambovaona apo regai ndimbonotarisa abva ndotarisa abva aona mukadzi wakambovaona vainaye ndo pandakazoona because mafoto acho ndaira nawo mufoni chibva ndaenda nefoto nemapikicha ndo pandanovaratidza akati vanhu muri kutsvaga vanogara ndikati hamukurevesa here kuti zveshuwa murume uyo aripo because yari kundudza kuti ndiri kugara kure ndo pavakatoti agara ipapa mumwe nyatodzoka kubasa ndobva akadai pazvazodi ndo pandagara paya kusvika manheru. Saka vanhu vazhinji vanga vangoshamisa kuti mudaudza kuti murume ane mhuri chichi. Saka iye mukadzi wakuda akazozvinzwa abva afonana kuda nemurume uya achibva auya ndokungopinda mumba nazoona kuti akapinda nepi abva angopinda mumba nobva angocheta chibhega pani abva atiza inde akangogara mapasi 7 muridzi wepamba apa ndo paakazoti uyai pano kudai funza kuti pamwe chaita hondo uyai pano murume uyu kana muchitoda kumuona iye zvinezvi wadzoka asi watiza saka munodzoka mangwana kuma7 ndikati kuti ndidzoke mangwana kumapasi 7 handichatova wani ndikatongodzokera kumba vanhu vachadi handichavava wani ndobandagara paya ndakatozopedzisira ndaenda padho pacho pandarova dho kusvika mukadzi yavhura iye ndo paakazofona because aitaurira natete vangu kuno kumusha tete vakati ndai ndotaurirana kana usingachamudi ndemutaurirana umudzosere kumba. Saka ndo pakudzoka kwakazoita kumba achibva aenda mangwana achona akatoti ndokumbira unonditorera hembe dzangu nokuti ndakudi zvakunyadzisa kuti ndichidzokera paya. Ndo pandakazoti mandira kudzoka kumbasa ndatotora hembe paya ndokudzoka kwaakaita kumba. Asi kubva ipapo aitondinyephera because apa ndakatoenda ndakazovawana chiri china hembe dzikadzoka iri fry chishanu mugovera vanhu vaitova neurongwa hwekutotiza zvokuti deni sina kutovawana china ichi mugovera vanhu havaida kutotiza asi kumba akadzoka asi mugovera urongwa hwavaona kumira vakadi vakabva vatama ndokunogara kumwe handitoziti vanogarepi iye akabva angoti akaita zvokuti ndiri kuenda kubasa kunze kundoshandira kunze pavhiki poga poga aiti ndiri kuenda igonaenda kana Tuesday wodzoka chishanu pamwe wodzoka achinda mazuva 2 pamwe enda mazuva 3 wodzoka. Saka chaindinesa ndechekuti kana ari kubasa uko anopopota haagoni kutaura neni zvakanaka. Saka zvainetsa kuti kubasa kwenyu kwamunongoti kana muri kubasa hamugoni kutaura neni zvakanaka chii chinenge chichiitika. Saka mumwe musi ndakangozotiwo ndakatozvifunga ndatoonawo chibasa changu chaishanda nechimwe chitoro. Saka akangonditanga kundipopotera ndakangozvifunga ndikati regai ndingonotsvaga kubasa kwacho kwaanoshandira. Ndatotanga kutoita zvokutsvaga pafoni ndichigugula pafoni kusvika pabasa pacho ndapawana chibva ndagara pagedhi kusvika vachaisa vandatoona ari kutobuda ndikati zvamuri kunditi muri kuFree State 1 muri kuFernacheng ndo Fernacheng here ino apa ingova ipapo pavaingoshandira ipapo ndo pavaingova nonzi kuCenturion. Saka kubva ipapo musi wetakatodzoka kumba asi kubva ipapo haana kuzoita zvokuti ndoenda kunze nebasa. Anga akiita zvokuti treni matreni ari kunetsa kufamba oti achibva kubasa chitima achibva koko oenda kuya osvika kumba late pamwe kuma9 pamwe pacho onyepa kuti tikuenda kubasa mugovera zvanenge achibuda ondoenda kumakuseni odzoka manheru nguva dzekuchaisa kumbasa. Saka iko zvino papa akati ndiri kuenda kumusha akasimuka kumusi wesvondo yevhiki yapera but nhasi asati asvika. Kumusha kupi? Kumusha kunoku kumusha kwedu kumasvingo. Kwako here kana kuti kwake? Tine musha takatovaka. Saka wakatosvikako? Asati. Iwe wakasvikako here? Ina handisati ndangobva ndichitoita straight. Saka wakaudzwa nani asati asvika?
iye ndinototaura naye because akatombonyepa achiti ndaapa bhodha kubva pandakazomuudza kuti uri kunyepa akabva atirisa kausandikubvunza kuti ndiripi ini ndichangozokudza ndoga kuti ndiripi asi ndakabva ndatozva kuti akanyepa kuti ari kuuya iye atindepi saka ndakubva ipapo ndakabva ndasviba mwoyo ndikati kana ndichimanikidza zvinhu zvisingachaitike ndichingosiyana nazvo. Imba unoida? Imba yangu ndoida sekuya. Uri kuida? Imba yangu ndoida. Kana uchiida ndichakubatsira. Kana uchiida basi ndichadi? Andibatsira. Asi zviri pabanzi sezvandambokuudza zviya kuti kwaane barika ndambokuudza kwete barika pachidimbu kumuudza kuti hayi asi pachidimbu kuti pane ada kusara pachimwe chienda wazvinzwa mwanangu asi ndichakuyambutsa kana zviri izvozvo waurira pano chiri icho chaunochemera ndichadini ako ndichakuyambutsa une chimwe here mwanangu chekuchema dambudziko iri ndikona tirakuvambukira futi nekuvana dambudziko atongosangana nawo akuvambukira futi nekuvana masvonamaka une chimwe iri chekuchema ndinokubatsira zvorarama chaimbe ndingoda kuti ivhurike murarama unoshandako ndanichingoshanda chibasa chongoti ndakangonawo chingoshanda mushopu saka kubva kuwazano ndizvo kana wati murume unomuda mwanangu hapana chakaipa ndiripo pano kuzokubatsira kana wati unomuda indinoteedzera imi asi ndikokuudza zvichakanakira kana wati unomuda ndiripo mukubatsira sekuru ndaida kuti mundiudze chokwadi kuti ini wacho naiye pane chiedza chiyasiwa nechikomba kani mukadzi wemunhu anobvunza kuti ini naye pane chiedza iri uri kuti chikomba handina saka wakufungei taura wakufungei hapana uri kufungei ndatsonditsanangurira ndikubatsiri unorapwa makumbo uri musoro kurwadza ndizvo here batsirwa ichaiko wakufunga chii kana mune dzimwe pfungwa muri izvo zvamunokuda kuti zvibatsirwe ine dzimwe pfungwa papasina because nomunhu takatova katitori ndati uri kufungei tomubvunzo ndofunga kuti imba yangu igadzirisa iwe handitambi newewe hana musi wandakambotamba newewe hausi shamwari yangu kana sekuru wako chaiwo hasi shamwari yangu iwe ndati uri kufunga chii iwe asi zvauri kufunga uri kufunga kuparadza imba wakagara ipapa ndiri kukunyeperai hauchatodini zvemurume iyei ndidaire kurumbidza pfungwa yangu ndopa yanga yava ndopa izvi nanhasi haisati yapera kungoya badzi kuti sekuru ndibatsire asi ndopa ini nanhasi haachatodini zvemurume wacho akuya kuzondinyepera inini ini handiri kunyeperwa ba ini ukandinyepera watokanya neni hauchadi murume wacho iyeye ibva murume upo wanitanzi ndomuda ndeupi nditaurire kuti ndeupi wandisi kuona pano ndeupi upi vakadzi munenyaya kuteerera magumba pano nakuwa ndoanzi mukuteerera murume umwe akaita chimwe neni ndanditiwe unhu akaita chimwe ati ko kana asina kudini owengesa masakeri kuti aite ozvidini wozviuraya here kuti anatsire mukadzi iye paainapo pacho ndo paawana kati hatorina unongoda kuti aite sei murume wacho arumewo murume kusvika pano ubva ati ishoma ndipe imwe ndoiwanepi handina ndipe chete imi vakadzi munoomeserawo varume pamwe pacho ende vakadzi pamwe pacho ndimunodzingawo varume mudzimba imomo muzoya kwatiri makuda kutanga kubatsirwa asi mune mari ramatambudziko nguva yakareba nemakore pamwe pacho muchitutsurwa dai muchitsurwa nevarume avo
Virai kuteererawo zvavanenge vataura ivo varume vavo. Hatichiteererai zvese, asi panenge pachitorairwa mwana wamambo neunzwa, pane pataurwa kuti zvakaipa izvo. Saka uri kuti pane murume anogara ane mukadzi anorara akamufuratira, vakamupira matako kudai so, ndiani? Izvozvo zvaitika hazvo asi ndiani kwe zvaitika asi ndiani? Zvaitika murume kana iwe ukagomboriswa nhasi nemwana wako unozvikanganwa kati unopinda nazvo mufu. Wozoda kuti pawakugadzirisa dambudziko unenge wanonoka. Ndio kunonzi kugadzirisa dambudziko, uchigadzira rimwe, kuchera gomba uchifushira rimwe, uchichera rimwe. Saka makomba mangana unenge wachera da kufushirwa. Arondo kusara rimwe riripo risina iro. Mazvona. Enda munogadzisa hunhu hwenyangwe. Imi kana mati murume munomuda. Tiugadzisa tumude murume. Mazinzwa. Mboni dzenyu idzi dzanyanyawo futi. Murume munomuda asi mune makuringidza kuti zvakanaka ngezvipi, zvakaipa ngezvipi. Ini ndinozvitaura ke. Chokwadi. Hai. Kanzi makuona misenyu asisina kuziva. Ini ndinozvitaura nditombonyarare kuti. Kukushira kureva ndimwe kutaura chokwadi. Senge uyu ndotomunyara zvangu. Uyu ndotomunyara nguva zhinji chayo uyu. Ichidara iwe. Iyeyu ndotomunyara chaizvo. Ndotomunyara kubva kumusi wandakarowa mudzimai wako paya. Nanhasi ndotokunyara nokuti ngamba mangwana azonzi ndisekuru vaya vakazo ndotonyara kutonyara zvangu. Ari ndichikuudza zvizhinji nezvausingazivi, zvimwe ndichiti mhanya. Mhanya izvizvi. Nyara zvangu. Kudziva zvimwe. Asi ini ndisiye zvangu zuva ranhasi ndakadokekwa zvakanaka. Ngaravira zvakanaka. Ngaravira zvakanaka nakarisina kana ndaputsa. Naye mwana. Wapedza here zvichemo zvako mwana? Ndakashayiwawo hembe dzangu mumba ipapa pandabva kumusha ndikaenda. Dzakadii? Ndakashayiwa trousi nemapatapata plus hakusi kutanga kushayiwa hembe dzangu, poga poga panenda kumba ndikadzokera kumurume ndosvika ndichishayiwa hembe dzangu. Unenge waenda nadzo kumba kumurume kana kuti kwaunoenda kwahama dzako? Kumba kwatinenge tichigara tiri kuSouth Africa. Kana ndichibva kana chienda kumusha ndinosiya dzimwe hembe. Saka zvinodai nini izvi? Ende hapana kana huruya kutongotorirwa nevanhu vane ruchiva. Dai papa ine huruyi mwanangu ingadaenda kudza kuti pane huruyi. Hameno iwe mbobvunzawo mubvunzo ndambomwa masisi. Tenda changani. Masimbere wanjadzi. Aiwa ndinani chose. Ndanzwa muchitaura zvekuvaka kumasvingo ndokwamunobva mese nemurume. Alright. Ndoda kuuya padambudziko rekutanga ratsanangurwa naChangamire. Dambudziko remumba menyu nemurume wenyu. Kuti imimi muri kurarama makafuratirana nemurume. Dambudziko iri rakatanga nekuda kwekuti inyaya yekubuda kunoita murume sezvataurwa naChangamire, kana kuti imimi mutori nezvinotokunetsai zvinoita kuti museme murume wenyu? Ipapo kusema kwaimbovapo zvishuwa, asi handina musi wandakambomuratidza kuti nhasi handisi kuda nezvako. Apa pakufuratira kuri kutaurwa inyaya yekuti iye wacho kazhinji andambotaura chiti achibva kubasa unotanga abva nekupi, abva nekuyeye kune mukadzi yeye, achisvika kumba unotonyatsoona oga pane zvine chitoratidza kuti paabva kupi ikoko. Saka chiro chakaseta kuti ndimufuratire ndomirira kuti iye umusi wanenge atiwo. Ndaiti kana akabvako pamwe pachoni ndikangomuguma somwe musi ndakangoita like kangomuguma somwe wako utamatira. Akabva aita sokutoti amukirwa.
ndokutanga kupopota ndishauti ko nyaya iya bhebi abva pangoti ndakuguma here kana kuti pane zvimwe awa kutopopota kutotaura zvisinganzwisisiki zvisiri zvekuti kungomuguma kwandakaita saka endakabva ndatongowata ndokufuratira ndokuto saka kubva musi uwoyo ndotozvizva kuti ndotongomira kuti kana iye achida ndotakaiti kwete kuti kumashure kwose kudambudziko rangu wangu ndaiva ndaro kuti munyama dzangu ndaenza kuti handisi kuda munhu asi kuti handina musi wandakambomuratidza ndakendidai imimi munyama dzemi handimaizvinzwa mataura futi kusema kwekwe ndoda kuti mundidahire kuti kusema uku kwakauya nekuda kwekubuda here kana kuti imimi makagara muchitosema? Kusema kwandaiva nako kwanga risiri dambudziko rokuti anobuda. Ndaingozvinza ndaingonzwa kumuda kana asipo. Dambudziko rakaitika kubva tichitorana tikaita mwana wedu wekutanga tikaita mwana wedu wepiri. Rakazopera ndingangoti tane mwana wepiri. Ndanenge atiwa nezvimakumi ndo parakazopera dambudziko rokusema moroni. Kubva upa mwana wetatu ndo pandanda kunzwa kuti murume wangu ndakumuda. Saka ipapa zvekuti chero akabuda nichinyatsozwa kuti abva kwakati ike zvino dambudziko rokuti ndingati ndo wakusema hapana. Saka munomboedzere kumubata semumwe wenyu auya munhu? Ndo zvandataura kuti iko zvino ndakatoona kuti handitofaniri kutomutanga. Iye ndofanira kutodi kunditanga nokuti ndikamutanga asingachadi inotoita hondo zvinozotaurwa papa hazvichopindirani nokuti ndamuguma. Asi kamusha nemusha mune matambudziko, murume nemukadzi vanonetsana, munombowaniri nguva yekuti mutaurirane kuti iwewe murume wangu gara apa ndiri kukanganisira papi neusingasada kubatwa nei? Anokupindura yachiti chi? Semusi iwoyo ndakatomubvunza kuti ko ichiri nyaya ipi handina kunzwa mhinduro yake nokuti anga kungopopota ngoti unonditonga unotaurisa zviri kuda kubvunza kuti mari yangu yazoshandei chino saka ndakatoya kuti koyechi nyaya iyi iri kubvepi inyaya yekuti ndakuguma here kana kuti nokuti akatosumuka akatoita sokuti munhu uya oda kurongedza hembe dzake saka ndopandakabva ndatongovata ndakafuratira ndakati kana achirongedza achibuda ngadi abude nokuti ndaneta unokunyongerera. Asi dambudziko harisi kubva here pari kutaurwa nachangamire kuti imimi mune zvamuri kuonawo pamwe vakadzi vachiitirwa zvichida pamwe maakumuti newewo ita izvozvo asi pamwe homwe yake inenge isiri kumutendera pakuti akukuti maakunditonga waakundiudzira kuti ita so nemari yangu? Ipapo pakuti ndakamuudzira kuti ita so nemari hapana, asi kuti inyaya yekuti kubva tichitorana tiri vanhu vaiva kuti chero ndiri ikoko ndichinda kubasa iye yake unouya nayo apa yakakwana. Inini yangu hatina kutimwedzera taita zvikwama zviviri, iye unouya nayo chete apa. Ini yangu kandaiwana tonangoya todi tocheta apa todi toona kuti iyi ngatidai tatitumire vanai iyi ngatidai. Asi zvakazongochinja izvizvi apa papazoya mainina. Alright. Handingati pazoya mainina kuti handisati ndatovaratidzwa kuti kune chi asi kunyaya kuti ndakangowana achigara kupi kugirlfriend. Asi zviratidzo kamanga maakuzviona nokuti ndanzwa muchitaura mega kuti pane zvamakabata. Zviratidzo inyaya yekuti kumusha ndaimbofamba kuzvimaprofita ndokwandakatanga kuzvinzwa. Uye muprofita akatondibatsira akati murume wenyu ndaona pane munhu ari kufambidzana naye ende haana kutoti one atoti murume wenyu nevanhu vari kufambidzana navo. Asi munhu ari kufambidzana naye uyu akapabuda handioni nekuti ndiri kuona akatorerwa hembe yake akandogadzirwa uye pane chidyiswa zvokuti achitofuratira mhuri yake pachose. Saka ini ndichibva madhezi wayo ndaitoti andaudzwa kuti ndotovaudza kuti zvandafamba ndikaudzwa zvakati iva kutondishauta akati handina kana munhu andiri kufambidzana naye handina kana apa vari kutogara kupi ikoko.
Saka pavakazouya kumusha achibva vandisira foni yavaishandisa iya ndinayo ivo vakafungidzira kuti ndabvisa zvose izvo hapana chavanga vabvisa zvose zvaingovamo foni yacho iyai kuti ukangoti utaipe chero kumameseji zvakambotaipiwa kare zvose zvinobva zvadi zvabuda kumapikicha uku vanga vakadhilita asi kuti inosevha inosevha kumwe kwanga usingatozivi kuti mapikicha ose aripi aripo. Saka ndakatoona mamwe mapikicha acho vachitovapo tikatonetsana kumba ikoko tikatonetsana tikatorwa iye akakwira hake akadzokera akati ndotokumbira kundibatsira because zvimwe zvinhu zvinoitika mupandiri handizvinzwisisi. Ndofunga ndofunga iwe ndowakatotanga kundiudza dambudziko rokuti pane zvandakaitwawo kare ndichiri mwana mudoko munyama dzangu zvokuti ndingoita semhuka ndingoti nhasi ndine mukadzi uyu nhasi mukadzi uyu. Saka ndotokumbira rubatsiro achibva patouyawo vamwe vakatozama kubatsira akati iko zvino handichazviti zvapera anga tichigarisana zvakanaka. Izvo munhu ari kutobva akumba ari kutondonanga futi mumba mechi mukadzi uya. Saka dzimwe nguva waimboti mazuva kutanga aiti zvinongondibata mukadzi wangu zvochiwa ndotoda rubatsiro ukasandibatsira kuna umwe ungadi ukandibatsira because zvinoitika munyama dzangu ndindozvinzwa ndongonzwa kuti dai handizozvi vangu zvakanonzwa munyama dzake. Asi iko zvino tiri vanhu vaive kuti taifamba tichibatsirwa asi iko zvino kana kubatsirwa kwacho ita sokuti avaudi akudzokera kumashure. Ndosaka makuva nepfungwa yekuda kukutsamusha here kana kuti nokuti dambudziko iri ndiri ndogani ngarikwanisi. hapana hama here vana tete vanani kuti akanyanya mombotireka timbonoona ana tete hanzvadzi yenyu iyi yanetsa yaratova bhuru hakuna vana tete kana nekudivi kwenyu hakuna kwedu ariko asi tanga tichitofanira kuenda ikoko asi kuti urongwa hwachona hwakamuzongo zvinoitika zvoti ari kumba tinotogona kutoronga zvakatonaka asi akangoenda kumunhu iyeye paanodzoka urongwa hwose hwatinonge taronga hunobva zvadi zvaenda mudondo hunobva zvaenda mudondo. ngatiuye imimi panyama yenyu ndanzwa kuti mune kushandiswa kwamunoita ndizvozvo zvinofamba sei? Zvakaitika kubva ndichikura nekuti manheru takavata ndairota tine murume iri dambudziko rakatoitika kusvika ndingangoti ndinofunga ndava negore kana kuti makore 2 zvisingachaitiki asi kubva ndichikura zvinto zvaiitika. Makambozvitsvaga here kumashure uko kana kuedza kuzvigadzirisa? Handinambozvitsvaga nenyaya yekuti pamba patakakurira baba vedu vanga vasingadi zvekunzwa kuti muenda kunobatsirwa vanga vasingadi nanhasi havatodi. Saka zvakazoitika ndezvekuti ndakazenge ndamumba ndakazenge ndakurwara zviya zvisinganzwisisiki zvokuti ndaigona kutongoti saizvezvizvi zvotongouya ndakagara pano kudai ndotongonzwa sedzunga ndakatanga chiri chinhu chauya chotigara pachipfuvapo kana chandigara pachipfuva ndoshayiwa simba ndotadza kufema ndotongoti handichazi kuti chii chaichitika ndongozoita zvokuti pepa ndisingazi kuti zviza zvosara zvikaitika. Saka mumwe wangu akabva ati dambudziko ranyanya ndobva azodzwa nevamwe kuti amambima kuita zvokufamba iniwo kwandakakurira ndikwavakakurira kwakusingadiwiwo zvechii zvekukana kubatsirwa. Saka patakazotanga kuita zvokubatsirwa ndopatakazoudziwa asi pekutanga kuti vanhu vangu vasinganyatsokududza vaingoti munoshandisiwa tese tiri vaviri taingobatwa matambudziko akafanana ini nemurume wangu iye okusaidi kwake aingonzi wechi uri murume wechikwambo iniwo okusaidi kwangu ndichinzi ndiri mukadzi wechikwambo. Saka dambudziko takabva taisa musoro pamwe chete chibva tatanga kurifambira tichifamba tichibatsirwa tichifamba iye chero ndiri kumusha riye ari kumiduku anenge zvaanenge audzwawo aindiudza ndiri kumusha ini zvandinenge ndaudzwawo ndaidi ndamuudza tichibatsirana.
Saka kurwara kuya kwakazenge kwawese. Kwakazenge kwatozonyanya manje kusingachandipi nguva kungoti ngati kamudatira kwandizva kutodzoka zvepese zvakutoitika zuva nezuva. Kusvika murume wangu ati wadi wambondoudzani handi chimbondoudza vabereki vako tibva taenda kuya tatowana pabhazipo kwevana chete tichibva iye waida kutodzokera mangwana acho achibva angosiya tataura namama iye achibva mukakadzokera ichibva ndazodzokera pamakataura nawo vakazvitambira sei kuti inini amai baba ndine dambudziko ndine murume wandiri kusangana naye vakazvitambira izvozvo handina kutaura ndaitaura nyaya yeurwere takangwanika chete baba vanga vasipa saka chibva tangotaura nyaya yeurwere achibva dzokera mangwana acho ndibva ndataimirawo baba ndobva ndavanika variko iniwo ndikatarisira kuti pamwe senyaya ndakaudzani mama pamwe vachasvitsawo kunani baba ndakagara kusvika baba vadi vabuda vakutoenda kumombe ndobva ndakasandika mama zvandakakuudza zvenyaya zuro onai baba vatobuda hamuna kutaura mama ndobva vatongoti ndaifungidza kuti uchataura zvenyaya yako saka ipapo nenyaya yekuti nyama dzangu ndaitodzidza dzazvinamira zvakanaka apana kusumuka pandabuda ndisina kudi kuoneka ndikuoza kusi kure nakure pandakavaroorwa ndopandakavazvarwa padisina padhuze ndichibva ndatofamba ndichitoenda ndakumberi vachibva vandidanidzira zvikanzi mira ndibva ndamira zvikanzi zvokwadi sori ako nezvaitika handina kumbozva kuti zvichakukumbura kusvika pakadero chichi saka vakazitaura rimwe shoko ndisina kunzwisisa handichanyatsoziva kuti vakataura vachiti kudii unoenderana neuroyi like tasokuti unotoita zvekutoti ndakuvapuma here ndakati allright hapana nyaya ndichadzoka mangwana acho ndibva ndamuka kuti ndobva ndadzoka pavakazoti mwana auya nenyaya yakewe ega yataure nyaya yake ndibva ndati apa handinawo zvandaimbofungira kuti ini ndaitokodza ndichiti ndiri kundoudzani vabereki ndisina zvandiyani pana chandaifunga kutaura chokwadi ndichibva ndati baba ndiri kurwara asi kurwara kwandiri kuita uko ndanzi kwatiri kufamba riri kunzi uya nevabereki apa vaya ndipo vakatanga kupopota vakati zvakangobva handina kuzwa kuti zvabva nemashoko avo kuti saka uri kuti ndinokuroya ndikati aiwa pfungwa dzedza dzinambopinda mandiri asi kuti ndiringoda kubatsirika ende ina ndambofungidza kuti kushandidza mashoko avo ndatofungidza kuti pamwe uda muchatorwadzwa mwoyo kuti mwana ari kurwara mufambawo neni nokuti ndiri kurwara zveshuwa vakabva vatokubva musi woyo tichawirirani svikamama wati ikandipinda nevo kwacho kwavakanzi uye nomubereki taenda pamwe paya vasvika vanzi imi kana baba vari vapenyu hatitarisiri kuti muri mubereki watinoti mubereki ndibaba ndovatiri kuda kundoti kuna baba vangu vasingafumi saka ndakabva ndadzokera ndikati ko baba makazoti kudii kubva musi uwoyo kumba kwavo kusingachavatiki chichaitika ndofunga ndakaita 2 to 3 months ndaanda kurwara nguva nenguva ende zvaiti kana zvakuinda kuma 4 ndaitozvinzwa kuti zvinhu zvaya zvatanga ndaitotaura ndainguva nevana vangu ipapo murume anga adzokera ndainguva nevana vangu vangu vasati vakutogona kana kubika kana kudii ndaitovaudza kuti zvinhu zviya zvatanga ndandisingakwanisi kugara ndisingakwanisi kumira ndisingakwanisi kuvata vaingoedza chiti ndikagara mukadomira ndovata ndogara kusvika kwaedza nekuti andikagara handiti 2 seconds ndendasusumuka ndamira kusvika afunga ndakaita 2 to 3 months kusvika ndapera zvekuti ndangova mabhunzu oga nekusavata kusvika ndatozotama mupama ndovata nda kutovata nevana vangu ndikati vana vangu kana pane changoitika apa ndinogara padhuze navamwene vangu namai vari kumusoroko asi vaitoita zvekutonyenyeredza unaivo kudai vachinyenyeredza pamwe pangu
asingachasviki chero pamba. Nekuda kwekutiza urwere here kana kuti Papa handisiyi. kana kuti vane zvavaitoonawo muchivanze meni? Handisiyi papa handisiyi. Nokuti vamweni vangu havana kubvira vandida kubva musi wandakapinda mumusha havana kubvira wandakuudza kare. Saka mumwe musi ndichitorangarira ndakabva pamba kunenge kwanga kwava kuma2 dzeusiku apa chimbo chacho isango unotyisa kuenda kumba asi ndakatonyatsooneka vana ndikati vana vangu regai ndinofira kwandakaberekwa nokuti kana vachiramba kufamba handinzwisisi kuti chiri kuitika ndobva ndafamba ndati fambe pane apa apo ndogara kuti fambe pano neapo ndogara asi chaindinetsa ndichifamba kudero mazizi aingodai kundofamba achidarika bata ndina kurova neana handina kana kutya endaiko ndaenda kusvika ndasvika uya ndaiva netochi ndasvika ndobva ndagara panze andakosora ati ndiani ndikati vatai kusvika wadii mozomuka kana kwaidza vatai mama ndobva wakatomuka pachibva watora pishe ndobva watobatisa moto kanzi hazvichabvira here kuti ndovata ivo vagara panze kati andomuka mufanira asi chakandinetsawo ipapo pandakakubva musi wandakatanga kurwara ndikandouta chero mama kuti mama ndiri kurwara vaisisvika pamba pangu mama havana kana musi wavakauya kuzondiona havana. Ko ipo pamazoenda pamusha muchirwara vakazofamba nemi here dambudziko rakachinja here pane shanduko here? Kufamba neni havana kufamba neni havana asi kuti zvaiitika ndozvichivangava kuti ndikaenda voti tsvaga kure hatidi kuenda padhuze tsvaga kwatinondobatsirwa kure saka ndikatsvaga kure kwacho ndobva ndaenda ndikati baba ndakuwana kure kwamaireva unoti tinde kure kwose kuko padhuze washayiwa orit ndotsvaga padhuze pacho ndoti baba shiandei papi padhuze pacho ndapawana vakuchinja futi setimeni vakutaura zvavanotaura ndikatevedzera ndikaenda saidi ravo vakuchinja vakudii vakutaura zvimwe vakuchinja vakutaura zvimwe kusvika ndazoenda kuna bamunini nina wavo ndikandovaudza ndikati bamunini ndofa ndiri kurwara saka bamunini vakabva ndovakazoenda kumba achibva vandotaura navo vakati chiregai ndikuendise ine pane kwandinodii pane kwandinoziva saka musi wacho ndokava tatozoenda baba vatosimuka vachionisa kuti bamunini vachadini achaenda vakati vakatotakura nekombi yavo asi bamunini havana kudii havana kuenda vakasara chibva taenda kuya takagara paya ndaingoona hameno zvavaita takagara paya zvemumaoko ndaingoona chicha chimudemo hameno chii chaitika kusvika vazotibatsira paya vakatiudza kuti vakaudzwa vakati mune zvamunazvo vakatenda here? havana kutenda vaingoti ini saka ani madzibaba vakaita zvezvo zvakabva vatipa muteuro vachibva vapiwa muteuro wavakapiwa vakanzi ndofanira kuti ndisvike pamba penyu saka kubva ipapo vakabva vatanga kungopopota mheno zvavainzwa nemuteuro uya vanga vaisa muhomwe vakabva vangotanga kungopopota vachingopenika vachingodini vakamboshinga kusvika muteuro uya vamuteura vakadini vakarasa vakarasa isi tatatovasiya kuita totongamira kupira vakasara takatoa kuti vakarasa rubhachi racho vanenge vakatozosvika kumba vakatozisiya panze vakatorisiya panze chero tataenda namama vakatonzi kana uchigeza zvimatombo zvake izvozvozvo chero mumba mubhedhumu mamusadi usapinda saka takatozoita zvenharo plus ipapo takamboenda futi kumwe kwatakaenda kunoku futi kwararo tikasvika ipapo futi tikaudzwa zvaienderana here nezvamakambei matanga kunzwa? tinongonzwa munhu mumwe chete tongonzwa munhu mumwe chete asi patakazoenda uku patakauya kunoku vakatudza vanhu tu but mumwe wacho akashayika vachibva kuti nababa vedu isusu saka hamene zvinhu zvacho pane zvinongovhiringidza apa ndakaenda nehanzvadzi dzangu tu saka
saka hanzvadzi yacho yakapiwa zvokuti vandokwanisa kutora baba akabva avharirwa kuno kuHarare. Haana kuzoenda kumusha. Ndopazvakapera hatina kuzokwanisa kudzoka kunavo. Aiwa, tinotenda nenhoroondo yaMatiba yekurwara kwamuri kuita. Ndofunga mubvunzo wangu wekupedzisira ndewekuti hapane iri nguva yakambouya murume anouya kuHope, murume wenyu achida kusangana nemi, makavafambisa sei? Makasangana navo vese here kana kuti? Ai, zvakaitika ndezvoti munhu handisati ndamuona live. Kungoita zvaizvo kungoti pepo ndichiti ngodza kuti pane zvanga zvichiitika. Ndozvandiri kuti izvozvo zvaitika nditi. Murume wenyu womuka ofuta achikubatai. Zvakamboitika? Pamwe pacho anga kutoita zvaizvo kuti hamene zvinonzi hanzi kana mukakurumidza kusangana chinhu chacho hachizodi hazvizosviki nokuti waita ndikanonoka dambudziko repariwo zvaiitika kwandiriwo futi zvichiitika. Saka anga kutoita tichingopinda mumba medu mokwata kuti ngatikurumidze kuitira kuti zvinhu zveshe zvatitangira. Asi iye unoti aitoona, iye kusaidi rake unotoona munhu achitopinda pando achitoona kuti munhu ndini kusaidi rake. Aiwa, kutenda yakakuisirei Changamire? Ndozvandambotaura zviya ndikati aiwa ini Matare ndawarura makachisi chaanga achida ndipane mubvunzo naye mwanangu. Zvese zvandandichikutaura ndakunyepera. Pane chandaposha ndazonzwa wangu vakunyatsotanga kudonongudza isi pano taati chingoseka tichikwenyana ndandi kuti ndo mazuva ndandichikurukura nezvano zvimweni zvavo zvinewe chiripo pano kubatsirwa kusvika zvese zvapera. Asi chikumbiro changu ndechekuti usingade uchida chikumbiro dzorera kune anokushereketera zvipere. Munhu wandakuudza unomuziva iwe zvauri kutoedzera kuti uri kutotusira ngasangane nazvo. Maka tikabatsira vanhu tichidimburira mudzi pamusoro hatina zvatiri kuita. Dambudziko hariperi wazvinzwa mwanangu. Uri pano kubatsirwa kuti zambuko rako uri wane. Ndichakubatsira panhamo dzisine matambudziko kaisi zvaimutanga. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV